The ZANU-PF President Emmerson Mnangagwa is assigned the newly appointed party political commissar, Munyaradzi Machacha, to peg members associated with a faction led by Vice President Constantino Chiwenga. Azvinomira mushe muri Zimbabwe. Apa tinoona kuti aiwa ED Mnangagwa anoappointa new political commissar. Pationa kuti aiwa former political commissar vaivapo vakabviswa vapaisiwa mupolitical commissar uyo achapega mastructures aiwa achaita kuti aiwa Constantino Chiwenga agopinda pachigaro. Sarabena munau aiwa sekunyorwa kwaita kuti subscribe like or turn on the bell icon. Nopanywa vachinzi there are fierce power struggles over succession between Mnangagwa and his deputy Chiwenga, as Mnangagwa aims to extend his rule beyond 10 years. The pegging process, termed a restructuring exercise, began over the weekend across all provinces. This initiative is the first step towards building ZANU-PF's lower structures, registering new members and taking stock of current members. ZANU-PF has dispatched Politburo-led teams to all 10 provinces to conduct the witch hunt exercise. Sandoza tukoona kuti aiwa ZANU-PF yava ready nekuita an exercise yeku register aiwa vanhu vese vari mubato re ZANU-PF kutanga nekuma cells. Izvi zvichionekwa nemapolitical analysts zviri kunzi aiwa vari kupega aiwa panhau yekuti ED agoextenda his power to 10 years. This has been seen nekuda kweslogan iri kufamba ichiitwa nemasupporters aED Mnangagwa yekuti 2030 ED anenge aripo. Muri Zimbabwe hazvina kumira mushe nokuda kwokuti aiwa pane masuspicions ekuti ED Mnangagwa aiwa pamarallies vanenge vachiti 2030 ED anenge achiko, asi tikaona kuti pamapaperworks ED anenge achiti aiwa is going to resign in 2028. Saka muri Zimbabwe chimbotudze mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pezviitiko izvi. Pinai mucomment section medu, kusana subscribe, kulike, channel, turn on the bell icon.